What's up, what's up guys, how are you? My name is Sekuru Gudo kana kuti Sekuru G. Yes, ndikunzwa vanhu vari kuita mafunnies neintro yangu vachingoti my name is Sekuru Gudo kana kuti Sekuru G. Hapana zvandingazviite. Anyway, today tichange tichiita review kana kuti breakdown yeimwe song yandanga ndisina kuburitsa, yandiri kuburitsa nhasi uno. I will be uploading this song on my YouTube channel inonzi Sekuru Gudo Picture. Saka kana wanga usati wasubscribe, ndo nguva yacho ino yekutoti umhanye unosubscribe, wobva wadownload song if you wanna use it, if you wanna play it, or if you wanna listen to it or share it to other people whom you think might like Sekuru Gudo music. Anyway, first things first, handiwanzoita maremix emaZimbabwean songs or emaZimbabwean artist anenge achiri mapenyu. Ndo zvandakazviudza, handiwanzode kuvhiringidza munhu anenge akaraidha wave rake refame yake. Ndoda kutora advantage, kuda kupaikira ipapo kuti ndikurumidze kuda kuitawo mbiri. No, that is a no brainer to me. But anyway, on this one I was forced to do a reply pasong yatichange tichiita review yacho nhasi. So this song was done by Jah Signal. Song inonzi Chitopota. Yes, big up to Jah Signal. The song was good. The visuals also were on point. The video was a very, very good. I really like Jah Signal's music. I don't hate other artists as long as you are working hard for your name to actually make it for yourself. And no, I don't have any problem with you. I only have a problem with the people who just want to copy other people's music or copy other people's voices, vachida kuita mashortcuts ekuda kuita mbiri. So nhoroondo tombodzisa paside. Anyway, so what happened, chakandimanikidza kuti ndiite this song, reply yesong yaJah Signal, ndechekuti I am based in South Africa, and Jah Signal paakaimba aiti Chitopota ainzi "Dzoka kumba uyamwe," which means Chitopota was a man or a son to a woman who was in Zimbabwe, and Chitopota was abroad. So inini I've taken myself upon the name Chitopota, ndikati right, ini ndini Chitopota wacho. Paya paya zvainzi "Dzoka kumba uyamwe Chitopota, amai vako vari kuti chi mwanangu dzoka." Saka ini ndaakureplya saChitopota wacho, ndichitsanangura zvandinge ndichitsanangura, ndichitaura zvandinge ndichitaura muthis song. This is why you should listen to this song and actually see for yourself and actually judge kuti inini was I a good was I good enough pane zvandakaita? Ndakadzikisawo pfungwa here? Ndakashandisawo creativity here, kana kuti ndakangopindurudza nekuseri kana kungodzokorodza mashoko akaimbwa naJah Signal? Ndakabvira kare ndichiita maremix kana marefix, kana kuti mareply. Kazhinji handiwanzode kungotora mazwi anenge akashandiswa nemunhu. Ndiwanzoda kustretcha my creativity, ma creativity boundaries angu, ndoona kuti ndogumira papi. Ndowanzoda kuuya nekasomething muremix yangu kana kuti murefix yangu, kana kuti mureply yangu, kari interesting, zvichiratidza kuti how creative I am. So I want you to listen to this song. In this song inini ndini ndakanga ndiri kureply amai ndiri neChitopota wacho, ndichitaura zvandaitaura. So ndozvandoda kuti muteerere. So now we are going to play the song yacho, then you listen, then at the end of the song you tell me kucomment section kuti mainzwa sei the song, ine musoro here, kana kuti haina musoro. Kana uine zvaunenge wabuda nazvo pane mibvunzo yandabvunza iyi, unenge uchi kurudzirwa kunyora kucomment section kuti Sekuru Gudo vakagona here reply, kana kuti vakatadza. Remember, this is not a remix, this is a reply of which I had to reconstruct my lyrics angu, zvichiita kuti zvimake sense. So I'm gonna play the song right now. Abantwana bethu, abantwana bethu bahlala esitratweni. Yero. The owners, they must hire the South Africans. So this song yatanga nekamukadzi kari kuti abantwana vedu chichi vahlala estrateni, zvikunzi vana vedu vagara mumastreets. Maowners emabhizinesi kana mabusinesses in South Africa, macompanies anofanira kuhaya maSouth Africans, not maforeigners. So izvi zvine chekuita neOperation Dudula iriko mazuva ano, yekuti maforeigners ari kudzingwa achinzi kunyika dzenyu because muri kutitora mabasa, what what what. So Chitopota is one of those people who is in foreign land, who is a foreigner in South Africa like me, ari kudzingwa. So Chitopota is actually calling his mother kuti amai, dairai foni because kuno kuchakaita se chakabvondoka, vanhu vekuno vari kujamuka, vari kuti dzokerai kumusha kwenyu. Saka zvakawanda zvoda kutaura. I just want you to listen to the song, then mochiona kuti chii chakanga chiri kutaurwa or chii chakanga chiri kuitika or chii chiri kuitika right now naChitopota naamai vake. Abantwana bethu, abantwana bethu bahlala esitratweni. Yero. The owners, they must hire the South Africans. Haro. Abantwana bethu bangama-truck. Hamusi kunzwika, tsvagai pakakwirira kana pane churu. We don't want foreigners. Kana kukwira pajuraho. Diaspora nhasi yakajamuka. Sama-foreigner. Ndini dangwe renyu Chitopota. We don't want foreigners. Vene vemuZanzi vari kupopota. We don't want foreigners. Zvanzi endai kumusha kwenyu munovhota. Sama-foreigner. Dairai foni mai Chitopota. Pane zvandoda kutaura. Ndakanzwa nesiginari muri kupopota. Chitopota. Imimi sekugara muchingopopota, amai, sekugara muchingopopota. Ingano pane musiyano, regai ndichonere zvangu paMuzanzi, ndichitamba zvangu mapiyano nevasikana vepaMuzanzi. Mari yandakatumira iri kupiko? Imba yamakavakisa iri papiko? Mombe dzamakanditengesa dziri kupiko? Mugodhi wandakacheresa uri papiko? Yero. Nhasi muchandiguta, Chitopota. Haro. Musati mandiona ndichipopota. Hamusi kunzwika. Majaira kundiona ndakanyarara, majaira kundiona ndakanyarara. Nhasi muchandiguta, Chitopota. Hamusati mandiona ndichipopota. Majaira kundiona ndakanyarara, majaira kundiona ndakanyarara. Ingano pane musiyano, regai ndichonere zvangu paMuzanzi, ndichidyiwa zvangu simba rangu naidzo tsikombi dzepaMuzanzi. Bhuti ndakavarapisa, sisi ndakavachatisa, vanhu vese ndakavabatsira. Nhasi ndiri kushamiswa kuti asi ndakakanganisa. Ndaisada kutamba makasa, kudai ndakairakasha mari yese nemachosa. Mari yandakatumira iri kupiko? Imba yamakavakisa iri papiko? Mombe dzamakanditengesa dziri kupiko? Mugodhi wandakacheresa uri papiko? Dairai foni nyakubereka. Ndakanzwa nasiginari maindipopotera. Imimi sekugara muchingopopota, amai, sekugara muchingopopota. Ingano pane musiyano, regai ndichonere zvangu paMuzanzi, ndichitamba zvangu mapiyano nemvana nezvimama zvepaMuzanzi. Chingoma chine musiyano, ichi hachitambwe naKrishano, ndechezvichoni zvepaMuzanzi, chinotambwa uchidya maranzi. Ndavhuna ganda kumeso nyakubereka. Manga musati mandiona ndichipopota. Majaira kundiona ndakanyarara, majaira kundituka ndakanyarara. Ingano pane musiyano, regai ndichonere zvangu paMuzanzi, ndichitamba zvangu mapiyano mumatavheni epaMuzanzi. Mari Mari yandakatumira iri kupiko? Imba yamakavakisa iri papiko? Mombe dzamakanditengesa dziri kupiko? Mugodhi wandakacheresa uri papiko? Nhasi muchandiguta, Chitopota. Hamusati mandiona ndichipopota. Majaira kundiona ndakanyarara, majaira kundiona ndakanyarara. Nhasi muchandiguta, Chitopota. Hamusati mandiona ndichipopota. Majaira kundiona ndakanyarara, majaira kundiona ndakanyarara. Hero. Dairai foni, maiChitopota. Haro. Ndakanzwa naSignal muri kupopota. Kunzwika, tsvagai Imimi pakakwirira kana pane sekugara churu. muchingopopota. Kana kukwira Amai, majuraho chaipo. sekugara muchingopopota. Pane zvandoda kutaura nemi. Pane musiyano, regai ndichonere zvangu paMuzanzi. Ndini Chitopota. Ndichidyiwa zvangu mari yangu Chitopota ari kufona. nevasikana vepaMuzanzi. Right, that was the song. I hope mamunzwa Chitopota achipopota, achitaura kuti, "Amai, inini zvekukunyarai zvakwana. Ndakakutumirai mari kuti muvake imba. Iko zvino izvi taakutandaniswa neOperation Dudula. Yambopapiko mari yacho?" Because vakaona kaChitopota, mukatarisa song yaJah Signal, Chitopota aijamba nemabhebhi, achirova mabeers, achiita sei, achispenda. So yeah, this nyaya ika is very important. This is why I had to make this review. A lot has been said, zvakawanda zvakataurwa nezvevanhu vari kuSouth Africa, chinzi, "He, vanongodya mari nevakadzi veikoko," this and that, havana musoro. Vanhu vatori kuZimbabwe vari kutoita musoro. Guys, we work so hard here in South Africa. We send money back home kumaparents edu, vanin'ina vedu, kuvaendesa kuzvikoro. Tingadai takatotenga dzimotikari nedzimba nezvimwe zvinhu, but neeconomic situation yatinayo kuZimbabwe, we are still sending money back home tichisapota mafamilies edu. So at some point in the situation yaChitopota yandakazoisa in this song, Chitopota might be that one of ours here in South Africa or abroad, ungave kuAustralia, Canada, UK, USA, anenge achitumira mari kumusha, then maparents odya mari iyayo, omisusa those funds, vachiti tukuita chakati, tumira mari, tukuita chakati. At the end of the day, or panozoarisa masituations like ekudzingwa munyika or ekudhipotwa, woenda kwai kwaiona kusina chiriko. So Chitopota is asking because since akatumira mari, hapana chinhu chaari kuona chekuti zvinozvi kana achinge adzingwa here from South Africa neOperation Dudula, anosvika aine pamba pekupinda. Mugodhi anenge achitochera mvura kunext, achitoita zvekutokumbira. Apa unenge uri munhu aimbenge ari kunze kwenyika, uchinzi a ah, vanovhaira, vanodii, vanodii. So please, those who are in Zimbabwe, our parents, our siblings, those vatinopawo mari netrust yekuti mutivakirewo kana kuti mutiitirewo madevelopments tiri abroad, please, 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 ndapota, tinzwireiwo tsitsi, tiitireiwo zvinhu zvatinenge tichikumbira kuti mutiitirewo nemari dzatinenge tichitumira, kuitira kuti panoarisa masituations like this, hatizonetsekane nepekuita se nepekugara. Okay, so that was the review of the song waChitopota. I did not go word by word because I wanted you to listen to the song. But if you have something to say about this song, please let me know in the comment section. Then I can come back tichitaura something more about this song. So I would like to say for my last words, Jah Signal, thank you, brother, for making good music. Keep on doing good music. Usanete.